Iyo adari. Tingati chakamboya kudari nini. Chakauya tisina mwana wangu msikana. Tikanzi ndari mwanasikana ngavi. Saka mwanasikana ndaka akauya. Na Alright. Akamboya musina. Apo muchiti chakaidira mwana musikana chi. Muchiti ngata uri magariro aki anga akaita kumba kwake kwanga akarorwa. Ari kwe. Wasibese ile wana. Avasibese mwana wangu ndinaye kumba nekuti uya akamusiya kwarisape mwana wangu unomva azouya. Naye kumba ini. Chaura inyaya kuti. Yari kugara kadekere pfuma, mairi bra pfuma. Mairi pfuma. Ya pfuma. Sindona ya mairi bra. Mairi bra pfuma. Amsori mondishi. Ndauya naye mwana uya panyangu yandaitaura pfuma yangu. Mkwasha wangu mpondi. Adauti uyazvinzo kuti makangopanda ndoda pfuma yazuti anga asipo anditi nasapo manje saka chimupandirai kuti ndakauya nini pana ndoda pfuma yangu pamusana pekuti anditi vanhu vese kupinda munyaya mushi tonzo pamusoro imondi ndingati nyaya yangu inini ndakauya pano padare ndikati mwana wangu akauya kutorwa nemukwasha kudarire kwaishe matembedza nomva akuenda naye kumba kwa mai vake uyu vasiri vanogara navo pari zvino izvi nomva akunomusiya ikoko nomva akuita 6 months ariko kumba kwa mwene vake vaya mai vemurume wake iye wacho hauyiko haindi kunomuona haiti sei hamutumiri chunhu mwana wangu chekudya ndindaimupa kumba kwa mai vacho kuti adyewo aidya but anozowaniko zvimwe zvinomushoterawo saka ndobatauya kuno kudari ndichiti ini ndoda pfuma yangu kwauri mukwasha kubva pese paya pawakati mwana ndinaye nomva wamusiya uko nomva wakuya kwakumutora kwakuenda naye kudare kwakuenda naye kwarusape kwakumva anomusiya ikoko kusvika pari nhasi ndo pandazouya naye mukwasha nyaya iyo ndopfuma ndakutaura ndikuziva asi ndikudanzi ndakasiya mwana ku kwarusape anambosiya mwana ndakava ndikataura kuti mwana ndai ndiri kubasa kunyazura sesi wacho obva wafonera mwana munin'ina wacho zvikanzi ndiri kukumbira kuti amboya kudambona kuna sisi vangu ndikati zvakanaka azoko kuna sisi kumarondera ndachimufonera pabasa pana ndiri kuti dzoka pabasa pana ndiri musikana anga aripo akaenda chidzoka tishande tese uchitambirawo mari yako ndishambirawo mari yangu ndokuparadzana kwatakaita nemukadzi wangu inini aenda kudanda aenda wachidukonike kumarondera obva aramba kuuya ndikati panda ngatifonera tiri kumba ndikati sekuru anditi komana chizvaiti uda musikana uda kuniwa unogara naye chazvaiti ushaya pekugara shuwa nemukadzi wako moenda kupi kumberi kwaharare kunochengeta paploti remuzukuru wangu zvikanzi ina kumba ndichadzoki rodhe kuharare iri kuno kumarondera ndikati mota iri kunoku iwe chihuya toenda uku obva aramba kuuya kudaro so nomukati akaparadza muna October kwati November December January kusvika izvozvi hatisiri tese paakauya haana kana kuuya kwandi kuda kudzokera kumurume wangu ezvinezvi auya kudaro so akuenda aurusvagirwa pasi nobereko wacho panzvimbe pasekondari ndoenda panzvimbe paya kuti koyo uya kumba ndinoona wadzimai zvika ndikati uya kumba zvikanzi handisi kuya kumba ndatoenda vana kumbovhara zvikuru ndira kutoenda kubasa kuinyaga kuna medhoma ndiri kushandira angasipa zvandakaparadzana patanga paya padare panapa hatina sobvira tauna ndakazoonana musi unono ndopandakaenda kwaari ndikati chidzoka uya kakumba zvikanzi kumba handisi kuuya nditori kubasa ndamuona muti nhasi wamuona uya aripo dariripo mukadzi wako mudzimai wangu ndomuda kana ndizvozvi zvendaimese ndobuda ndikaenda naye mudzimai wangu asi isha paakauya haana mboda kutora kutekeza mboda mwana murume wangu chini ndopandokonfizika kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei mukadzi wangu ndomuda
yadzoka kwamuri maine varoora avaitokwatisizva zviri tinzo pamusoro emambo pamusoro evadadi inini ndiri kunooro kwamupondi asi ndiri panoba kutsanangura zvinhu zvandaisangana nazvo inini mumba mandakaroorwa mumusha mandakaroorwa kuidzei zvivanhu vese wanzwi inini kwese kubva kudava kuso kuti aiwirirana zvese pamba zvese zvaiitika zvese taiva vanhu vaiwirirana pamba handiti zvakazvisengera pandakatanga kubva mimba inini ndakaita mimba yangu yana mwedzi wechifuwa wada unopera kubva yabva kudaro pakadaidzwa muprofita pambapa kuno vamwe tete vakarorwa aitawo problem yekubva mimba zvandaita inini tete vai vanga varipo nenda ndiripo kwatava tiri muprofita auya ngatibatsirwe titi tiri tese muprofita yakatsanangura zvakatsanangura kati antu zvinoita misha hazvina zvobasa kuti zvawandira kusaidhuka kana zvawandira kusaidhuka kwatanga kugara tagara asi kuwirana pamba ipapo kubva mazuva aiwanya kwakwakunetsa zvokuti chero nemurume wacho kutauro chavo chako kutaura naye nyaya chako kwakwakunetsa right hagara mazuva imwedzi ikafamba vanhu aita mimba yechipiri murume pataigara murume anga ari kubasa but panga ari kubasa apo kwandiri ini anga asingafoni akapedza dzinenge 3 months asingafoni asi wabereka wakachitaura no everyday umwe musi takatogara panze takagara pavharanda kudai so pandanyatsoona na baba vakabata foni yavo kubva iyo vafona namba dzakanyorwa nzi tii ndafona kudai so kubva vakata foni yayo inda ndakamira kuseri kwavo iyo vanga vasina zvona ndakamira pavakazotarisa kudai kuona ndakamira ubva wakata foni yayo nokuti vaisada kuti ini ndizive kuti vakutaura naye everyday asi kwandiri mufoni kwangu anga asingafoni Ongo usingaonani nemurume wako handiti menge musiri pamwe chete nemurume wako handiti nhasi baba vakutsvaga vauya newe padare wangozotaurwa nemurume wako wazvinzwa ati ini murume wangu ndomuda mavinzo bamba vari kudanana kusangana muchidana ndozvatiri kutongana hatisi kutaura zvamakamboitirana dzimba dzese dzaunoona vamwe vaitongorwa murume nemukadzi vachibvisana mazino asi zvinovimba yatsvuka nopatiri kuti uyu arida kutora mukadzi wake iwe uri kuti kudini abvuma kuti nenda nemurume wangu muri kuti chii hapana chatinohamba ndiye mukadzi wake dava ndiana ndobaba saka ni vana vari kudana muri kuti chii zvakanaka kaniyenyu yapera ndavaende murume vakati gare gare muchiteera kundoti wachachitonawo ade mukuwasha wangu takamboenda kudare kwaishimatembedza akandipurumisa kuti uyai kumba after 3 weeks ndikaenda kumba kwavo vakanondidzinga pamba pavo saka inini hangu kuti ndichienda kumba kwavo ndinotya nokuti tinotadza kuwirirana totanga zvekuisana kunoku bamba makaenda kumba kudare kwamatembedza hatitongi zvekuri nerimwe dare what happened there tiri kutonga nezvanhasi vana havari kudana don't disturb them imi muchitanga kutarisa ipapa imimi regai vana vaende kumba nhasi mozotera mozoti mukwasha tiri kuyako musi wakati mosvika komoti ndauya kumusaridzwa wangu chokwadi ani ndotokumbira kuti mubazuva muri pano mangu kuitira mangwana sanetsi haini ndatopanzwa vakanga vasingadani nhasi vadana pamberi pamambo imakuda kutsvaka hatisi kutsvaga mambo but ini ndiri kuona pandakabva navo vachindishamwari kukubvunza kwakuya uchiko here kana kuti wakuda zvemukadzi
kuyakuya uchikweri kana kuti wakuda zvemurume wako Tamburumo mbitaure. Haiwa mubvunzo ndio inonetsa kana mambo wapera. Hanzi chiregai vanhu vaende kumba. Vanoramba Aiwa pamusoro chifu mambo pamusoro madare. Ini chikumbiro chandinacho ndechekuti vabereki ngatibudei muimba yevana. Tirege kuramba takati teki muimba yevana tiri kushaisha rudo rwevana. Inini ngandimire ndiri kwangu nemukadzi wangu. Vana vatezana ngavamire vari kwavo nemukadzi wavo. Tisapinde bapa vanavo. Ndo nyaya iri kukonzeresa. Ndokunga vachapinde. Kubvunza zvawanga nozokanganisa pamusoro imambo. Handizivi mukuwasha wangu. Kuti anoti ini ndinopinda pakati pake nemuroora wake. Ndinopindira papi une pamba ndakambopa wakandona nchitaura ndichisimuka imwe. Kwete inini nemuroora baba. Aiwa vana vedu apa. Vari vaviri. Isusu vabereki ngatibudei pavari. Wewe watichimukosha Ushamwari. muda kwa mbali wana Mimi ndio ushamwari. Unopereki mukapindira yarore. Mimi ndio mwana wenya uri angu ashinga ugana mukadzi wake. munobudire kumwana wenyu imakabereka garore aiwa waegera ndiri paground pakesi yewawa newawa ndinge asvika kudzimba kwawowesa auyu anotoda kubatsirwa uyu nemi baba kubvisa pfuma yemudzimai wake uyu ndokuti nyaya inayo ndakasvomakanganawo ndakadokerwa ndipakapenyu Akaroora. Handi kuti haana kuroora ba. Kuroora kubvisa tijani. Listi takauya naro panapa. Akuchambisa mwana wangu. Haana kuroora. Ragadzira imba kuti vaende kumba. Vanoda pfuma haibvumdzirwi padare. Vanoda pfuma vanotera kumba. Kana vasvika mumba vobikirwawo huku. Vopiwa pfuma yavo iripo yacho. Handi kuti pfuma inondopera yese one time. Mazinzo. munopisira imi Munorambanisa wana imi. Simukai vari mbopinda muchitaurira taura naye mombe yake ndakairadzwa nababa tinoda kumva bedzi kuti zvati wati ndadzokotora mukadzi wangu ndiri muda ndekumba nguva dzemakombiyuta dzakutofwana takaramba haasi kuda kuenda angoti chimbomira ari kupi uyo akamira yai mai timugare tinzi tinoda kuti wadaroka wega kuti hawasi dzotsira kuti wada kuroora tinoda kuti wataura ko wainga wamboti zvekana nhasi yava mukati endai tinoenda yedu zvaita sei Handanga tabonzitimire. Nyaya aiwa pamusoro imo ndizvo. Nyaya yaitika ndati kuna baba vacho apa. Mukuwasha ndiri kuya nhasi kupfuma yangu. aiwa mungabva mati nhasi ndozvorabhukona nabhanza bwana baba ungati tadaisododzi nhasi hamuti kumva vati namba vodamba ndoyarini sana ndimukurambidza mwana kwenda vakutera kuti ranzi mangu sekani Aiwa. uyu musamutende zvaari kutaura bo uyu musamutende zvaari kutaura bo pamba pababa wake namai wake hapana mai yake bo haatodiwipo bo namai wasina kutouya bo mai waripo wanotonga baba wake uyu zvokuti kana nemupini wakadzivirwa nemupini wepadanga ndiripo kuti muri kugaisira dhume wei pano babake ichi chitsotsi ichi vawirirana kuti vari kuenda nemukadzi kwaanoshanda mambo vakati ngaachiende nemukadzi wake kwati chimbomirai ndiani Pazvaitika nezvekuti kudayo pamusoro imoyo. Tichibuda panze baba vacho vanditi kana imi mataurana inini kumba kwangu handidi kuonai. aiwa imi ndati ndoda kuenda nhasi ndakutoya nhasi kupfuma Zvikanzi kumba kwangu handidi kuonai. tsano chimboteererai dare haritika mukatongwa kamuwa matopuwa zvone ipapo dare rinotarisira ka wanga makangwara maimbomiro kana 2 weeks mozoenda kwete kuti mukutobva kutongwa makutotera murodhi Ndakadzara navo moyo. chimboteedzai Ndoda kumbotaurawo hangu
ndoda kubotaurawo. Baba wacho panzako vati imimi handidi kuona kumba kwangu kana makuuya kumba kwangu munoenda kuri kushanda uyu pamba pari kushanda iye achichengeta. Handidi kuona kumba kwangu ba ndezvake uyu nemwana wangu kwete neni. Ini musanipinde mukando nyaya yenyu. Ende pamba pangu futi handidi kuonai. Saka handizivi mwana uyu kana akarwara ari kuri kushanda mwana uyu ari kushanda pamba pemunhu paari kuchengeta pane varidzi vepo pasi pababa ake. Kana uyu akarwara ndinosununguka here kuenda ko inini muraini tinonamata tese. Ndinosununguka sei kana baba wacho achiti handidi kuona pamba penyu apa muchechi tinonamata tese tinogarisana sei? Miraimi iwe hausi kuda kuenda nemurume wako. Imi muri kupindira nyaya dzawo ari kuda kuenda kana akaenda kwaanosenza iwewe achaenda neuyu imimi after nguva yakati mondobvunza pfuma paari kushanda iyei pana iyeyu hazvina kumboshata baba vacho ngavaiti ine hamushanda ndichikumbira hangu ane mukwasha wangu nguva yese inini mukadzi wake ndandakamuchengetera tichiuya kumatare takabva kure tichiuya tichishandisa mari dzedu. Saka inini ndachikumbira zvangu pane mukwasha wangu kuti inini mwoyo wangu usungunuke zvakuti yakuda mwana wangu ende zvaiita iye ndiye anozviziva tisangana naye kwandiri ngandidzosere mari yangu yese ndokuti inini mwoyo wangu usungunuke. Iwe shama kwamuri apo vaimatobуда pachena kwete kutenderedza ambuya anera akukupai mari zvaaita kudhara kunzvikora kwamuri kuti akaenda kwamuchazopuwi mari saka ani kana muda izvozvo kuti mupuwe mari yenyu sezvaaita nguva yese rega aende nemukadzi rudo runotanga mumba. Handisi kumurambidza ini ndingomuzivisa kumupa zvandinazvo achienda nemwana wangu kuti mwoyo wangu usarusuke. Munogadzirwa asi uyu handina kuti nhasi iye kana agutsikana kuti ane mudzimaiwo iye nezvaakutoponera hama dzake ndiri kuya nemudzimai vanogadzira chakati chakati. Ngaende nemukadzi wake mozotera kunakwasha tiri kuya kumusi wakati mondopuwa zvinhu zvenyu ndazvingamudzinga vana vaidzinga mumba kwavo vazvidzinga mumba kwavo saka yakafanira chirwere saka ndokwandoshanda udo kwandoshanda ndotambira $40 chikafu ndotsvagira ndega saka ndenda kutobhadhira bhajeta mari yacho kuti tikandibvisa ka 20 amuvie 10 pamapindo mamini mumbenganiwa apasati pakana apasati pane chuma ndokusataura ndokusadawo ndokusataura chokwadi pfuma yake anayo pfuma ina handina pfuma pfuma ina handina zvekuti ndopari kuona navabereki muri kuona ndopari kuona munhu akaita zvinhu zvake vabereki vakuti zvinhu zviripo ini ndisina chunhu saka ndinobera zvinhu zvacho kuti ndiyo pfuma izvi handinambosiya mwana ndakamuti akaenda kuna grishas mwana sazvo zvandakataurira ezvoanakuenana grishas here anakuenana grishas here zvinhu zvangona chokwadi vakomana imi muchimbomira hatidi kuti nyaya dzine dzabuda mudarika modzoka nadzo muchitanga futi kuti utanga kuti wani kunge takuita dzimwe nyaya yange yapedzwa namambo mira akaiwa chamarusanyepera ngwarangwara bayo isusu tati nyaya yapera tati tichazoona pamuchatangira makunodzoka futi kuti dare ritotanga futi kutonga aiwa budai muende budai munotarana mapanze budai muende da kutongesa dare pasina nyaya musawa dzose kwekuti hande nyaya kana yapuwa judgment namambo yapumwa kwete kudzoka futi budai panze muende kuti hanzi hawa